pane nhau inosuwisa aiwa yaitika aiwa kuCentral Intelligence Organization yemunyika yeZimbabwe. Zvamungoziva kuti kana kuchinge kwangofiwa nemunhu anenge ari associated neZANU-PF kana nemunhu ari associated negovernment, ava vanhu vanotaura zvavanoda, vanotaura vachiti aiwa ZANU-PF yourayana, ZANU-PF ikazodai. Saka pane nhau dzinosuwisa aiwa panoona kuti aiwa kuCentral Intelligence Organization aiwa pane mukuru aiwa anopasa on iko kusaramira mashoko aiwa sekunyugwa kwakaitwa munhau. Ndipo kapaive panokuti subscribe or like or turn on the bell icon. Satimina Mnomunonzi, a member of the Central Intelligence Organization CIO in Masvingo City, is tragically passed away. Shava, the CIO operative, reportedly collapsed and passed away last night, as per a source within the organization. Our heartfelt condolences to the family and colleagues of Shava, a familiar figure in Masvingo, a CIO source expressed in a brief statement. Do mashoko ari kubuda panapa nyugwa muzimu aya achiti aiwa Central Intelligence Organization yapasa macondolences kune family yaShava uyo akapasa on our last night. Awa ndo mashoko ari kubuda panapa nyugwa asi zvamuguza kuti vanhu vanongotaura zvavanoda. Vamwe vakati aiwa ameno zvavakuita vakuchipedzana ikoko rega vapedzane vasotane ikoko. Asi muri yeZimbabwe ndo update yanangoti tikokuzivisa sezvamuziva kuti panapa ndo pachopisa. Ndopatokupai maupdates ezvese zvinoitika muZimbabwe. Tiudzei mafungiro enyu pine comment section wedu. Musangano subscribe like, turn on the bell icon.